Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Eh, Chakamiri. Eh, waziva izvo. Kwazivai maoko enyaya. Kunobviwa. Haiwa kunobviwa muri kutichengeta. Mhuri kumusha. Mhuri dziri kutamba. Zvinokuzwa. Mhuri dzinofara. Ndatongoti ndizvozvo ndati regai ndipfuure nekuno. Eh, ndanzwa ne nana hombarume. Eh, ah, vanhu vabiyangu vachingoti ah, mumba hamusisina moto musana wafa tiri kutsvagawo eh, vanonyatsoti vangatigonere kuti mumba muitewo moto ndakati aiwa kana ndichinge ndapfuura nekwashumba ndichasvitsa shoko iroro saka ndati regai ndibvunze shumba kuti varume vakadai ava vanobatsirika sei Ko munogotanga nekuseka. Ndingata dzangu kuseka. Eh. Ndinotoseka kudai misana yavo yafa ndione kutora vakadzi. Zvinoita pakugadzira mishanga yemusana iyi. Ine musana ndogadzira. Ndingatanga ndichitaura ndichiti kune vazukuru vangu vese veZimbabwe. Zvazvinoita pamisana. Musana unogona kuita chirwere chetsvigiri. Waita chirwere chetsvigiri chinokonzera zvekuti musana ufe. Tsvigiri iyoyo inofanira kurapwa. Yarapwa nemishonga yaunopiwa kana kumangerengere kana isu yechivanhu. Musana wobva wagadzirwa. Ini musana ndinomutsa. Hazvireve munoziva kuti pane zviya zvekuti vakadzi eh. ndovanongonzi ah tienda kwasekuru Shumba varume vanodzoka eh. tienda kwasekuru Shumba varume vanodzoka mm. Ah, ah. Ivo varume vakafa musana ava eh. tinobika mishonga yemazondo tinobika tovapa vodya misana yomuka kwozoita kuti pasina kana mazondo acho ndongopa mushonga muzukuru tora enda unoisa mudoro rako raunomwa enda unoisa mvura inodziya imwa Bika jongwe iri ndosunga jongwe riya munhu odya musana womuka kusimba kwenguva handipe mushonga wekuti nhasi ndikakupa mushonga unoshanda zuva iroro ah, ah. Ndikakupa mushonga chero wakasungwa pane varume vaya vakuti vanogona kumboti pesiriri unosungwa kwavasungwa ikoko ndinokupa mushonga wekusunungura paita sei pakasungwa Kana wasungwa ndobva ndakupa zvene mushonga wekuti kana ndakusunungura ndobva ndakupa mushonga wekuti pawasungwa pacho pasunungurwe. Kana chiri chirwere chibva chapera. Kana dziri itsvo nekuti chinhu chekutanga chinotanga kusunga varume havasi vakadzi chete. Vakadzi unogona kusungwa nevakadzi. Koita zvirwere kana zvepabonde izvi zvinogona kutadzisa kuti murume ashande zvakanaka mukati memba. Ndinochirapa chirwere ichocho uku ndichisimudza chinyi Tsvimboru. Mugwara kuti usimbe eh. nemasaka eh. Koita vamwe varume vekuti mbeu dzavo chaidzo chaidzo hadzigoni kuzvarisa vana. Ndogadzira mbeu Robert. Vanhu vakanzwa chii ndogadzira mbeu vanoti sekuru vanoti vanogadzira mbeu pakuti eh. Ndine mushonga wandinotoziva oh. kuti ndikatoupa munhu kuti isa apa munoziva ndikauisa kana mumukombe umu handiti munoona kuti doro rinenge riri rakasuruka zvariri eh. Ndikautora ndikauisa mukombe umu rinotanga kukora iro zvekuti hachatomwiki rinotanga kukora handitomwa akashinga rinotokora irori varume vanotozviziva zvandiri kutaura izvi ndichitaura zvati sekuru ichokwadi mushonga iwo vakatipa rinotanga kukora rakora ndozvakangofanana neve ukamwa unonogadzira mbeu dzipi dziya dziya dzosimba munhu akutokwanisa kuitisa mukadzi chini mwana ndizvo ndizvo kumurume asina kusimba musana unosimbazve ndikazokubikira kuti mwanangu chigara pasi apa udye Ah, vana mbuya vanowanda kunze uko. Handisi kuvhurira hangu varume kuti vahure ba. Eh, Asi eh. tati vana mbuya vanowanda mumwe chete mukadzi wacho iye anochema. Haakugone. Nechikonzero chekuti ndinenge ndakugadzira mushonga. Ndizvo. Varume vasatyi kuuya kumatare kana kunyara. Hazvinyadzisi kuti munhu ugadzirwe musana wako unenge usina kusimba. Nekuti zviri kukonzera kuti vakadzi vabude kunze uyezve dzimba dziputsike. Nechikonzero chekuti unenge uchiti ah dambudziko rangu riya ndoendepi naro ah dambudziko rangu riya rinonyadzisa kutaura harinyadzisi vamwe varume vari kupupura vanhu Ndizvozvo. Vachiuya pano pamatare ndichivagadzira misana yavo vanenge vachipupura ah changamire makaita basa misana yedu yasimba hazvinyadzisi varume vanotogadzirwa misana vasagare mukati medzimba vasina misana yakasimba Hongu. Pada wapotirwa uko wapotera wasungwa, unouya tokusunungura. Pada iwewo hako une zvakunetsa. Chimwe chirwere chandinoona ibhiyopiyo. Iyoyo inoita kuti varume futi vaderere mudzimba. Bhiyopiyo iyoyo pano ndinenge ndichiti ndikurapa bhiyopiyo, uko ndikugadzirei musana wacho. Ndozvandinoita. Vamwewo varume ndevaya vekuti makore aendedzana. Makore kana achinge aendedzana, varume vanosvika mukuneta, akuti apo nepapo. Ndiri kuzvitaura nekuti ndasangana nematambudziko aya nguva yakareba. Akuti apo nepapo, vana mai dzimwe nguva vanononoka kuchembera kwani kwavo, baba vaya vachineta mumba muya. Makore aya, munhu wemurume makare kare chaivo, vana sekuru venyu vaisvika mukuchembera vakadzi vachitiza mudzimba dzichivati, vachiti, "Ii, sekuru venyu, sekuru venyu." Asi ukanzwa vari kuti sekuru venyu, havasisina nemeno. Mazino akapera mukanwa, imvi dzaakutobuda nemumhuno. Asi vakadzi vaitiza mudzimba, vana mbuya vachitiza mudzimba kuti sekuru venyu vanonisa. Vaitora mishonga yechivanhu vachidya, zvirwere zvichikamuka mumwiri yevanhu, vachiramba vakasimba. Varume vekare vanga vasingakotami kudai zvokurumidza kukotama kudai. Kaingochembera kakati gwindiri mumba kachiita basa. Ndohandiri kuti vana vemazuva ano, uyai tikupei mishonga iyi mufadze zvimbuya izvi kudzimba uku. Tisati takutorerai zvimbuya, ini tokutorerai zvimbuya izvi mukaita zvekutamba. Teichida kuti varume vauye kumatare, ouya ogadziriswa izvozvo, dzimba dzomira. Zvinhu zvandiri kutaura pano zvinoputsa musha, saka zvinhu izvozvo zvinofanira kungogadzirwa. Ini ndinogadzira. Vanoda kugadzirwa misana yakafa ngavauye zvavo vakasununguka, ndovabatsira. Ndatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.